Kazivai hama, tinokuchingamidzai zvakare. Tinoimba kuti makava nevhiki rakanaka. Yava nguva yekurangarira Mwari nokumunamata. Vhiki rino ndinoda kutaura pamusoro kuuraya Jesu. Makambonzwa ndichiti ini Jesu anozvarwa misi yose. Zvino vamwe vakandibvunza kuti kana achizvarwa misi yose anofanirwawo kufa misi yose. Ina handina kumboramba ndakati ichokwadi, zvokwadi, Jesu anofa misi yose. Zvinongonetsa kuti kana muchitaura kuti ari kufa nenzira ipi, kufa kwakaita sei. Imi munoziva kuti makanzwa tsimu yekuti chakanaka mukaka haurungwi, uyu uri mukaka wakafa. Zvino kana Jesu akafa senzira yomukaka wakafa, zvinonzi kuti ari kufa zvakanaka. Kozotiwo kumwe kufa kuripo kwokuti haasi kufa zvakanaka. Mukuzvona kufa kwaJesu kwanga kwakanaka, kwanga kwakanakirani isusu tose, kuti tiite sei, tiponeswe, tibve pazvivi, hanti tinatswe, tinzi taregererwa, tava vanakomana navanasikana vaMwari. Zvino nyangwe zvakadaro, pahumwanakomana uhu hwatinahwo nohumwanasikana uhu hwatinahwo, pane kufa kuri kuita Jesu kusakanaka. Ndiko kwatiri kuda kutaura nako pawikendi inei. Tichangoti zvidzidzo zvacho zviri zvina. Kana tikasapedzawo tozopedzawo imwe nguva. Saka yandiri kukupai nhasi ndiyo intro yacho. Nguva zhinji makanzwa ndichiti ini shoko rakauya nengirozi, navatumwa. Ndo zvamunogara muchindinzwa ndichitaura inini. Asi tinozivawo kuti shoko ndiJesu, hati Jesu ndiye zvakare chingwa cheupenyu. Maari ndo munobude mvura dzoupenyu. Amen. Ndikatizve murawo wakapiwa Mozisi navaIsraeri, makandizwa ndichidaro, vakapiwa vari pagomo reSinai. Vanhu vakapiwa murayiro vari kunzi vaIsraeri ava kuzozvikudza kwevana vaJakobho. Asi pakanga pane ndudzi dzakasiyana siyana dzakazangana. Rudzi rukuru rwacho rwaiva rwavaIsraeri. Makandinzwawo ndichitaura kuti Jesu muchinda werugare haana kuzvarwa zuva rimwe chete sezvanambotaura, asi anozvarwa misi yose. Naizvozvo Jesu ndiro rugaro rwedu musi wega wega. Rugare pakuti chii? Nokuti ndiro shoko reupenyu. Naizvozvo pachinzvimbo perugare pangava namatambudziko, nebhisinia, nekutambudzana, nekumanikidzana, nokurwisana. Naizvozvo ndinofanirwa kutaurawo ndichiti Magwaro anoreva kuti Ishe wedu Jesu anourawa mazuva ose sekuzvarwa kwaanoitwa. Nekuti tikazvitarisa chaizvo munyika medu hamuna rugare. Rugare nderwevai vashoma. Aiwa, handisi kuti tarisai munhu muchiona ane mari yakawanda mofunga kuti ane rugare. Kwete. Kana kuti ane chinzvimbo chakanaka pabasa moti ane rugare. Kwete. Dzimwe nguva rugare haruwanikwe ipapo.
runotowanikwa kuvarombo nevasina chinhu. Ndosaka Jesu makamuona akanga asina imba nomukadzi aifamba achinge chirombe, asina pokuisa musoro. Paanenge atongosvika ipapo munzira imomo paanetera ndo paanorarira. Kana akapuhwa pokugara nemumwe munhu ndizvozvo, achingoenda akadaro. Basa rake guru raiva rekuparidza nokudzidzisa nokurapa nyika. Chaari kuparidza nokudzidzisa ishoko raMwari. Kurapa kwaari kuita uku ndiro rugare rwatinoda. Pasina shoko raMwari hapana hapana rugare. Kana mukazvitarisawo nenzira iyi yesvomo, kana Jesu, vana Jesu vanozvarwa vakawanda, zuva roga roga munhu mumwe chete woga woga achikwanisa kuita se kubara Ishe Jesu. Kana zvadarowo vanofawo zuva roga roga pamunhu woga woga vakawanda ana Jesu vacho. VaHebheru 6 verse 6 inoti, nokuti hazvigone kuti vaya vakambovhenekerwa, vaya vakamboravira chipo chokudenga, vakagoverwa mweya mutsvene, vakaravira kunaka kweshoko raMwari uye nemasimba enyika inouya, kuti vatendeukezve mushure mokunge vatsauka. Nokuti pakurasikirwa kwavo vanorovererazve mwanakomana waMwari vachimunyadzisa pachena. IvaHebheru I think verse 4, 5, 6, 7. Yeah. Muri kuzvinzwa? Kuurawa kunoitwa Jesu haasi kuurawa kudondo kuna vasingazive Mwari navasatanisi. Ndo pandakuda kupinda. Naizvozvo bhaibheri iro ibwiro, watinoti uya bwiro ubwu rinondipupurirawo kuti Ishe Jesu anourayiwa nguva dzose navakawanda. Vakawanda vari vanhu vake, sezvatanzwa pana vaHebheru 6. VaHebheru 6 iri kupupura ichiti vanouraya Jesu nguva dzose ndivo vaKristu. Handiswera vanhu vanongotorawo kuti mabhaibheri 12 vachienda kuchechi, havai vanenge vachingonyengedzera vaya. Ndikureva chaizvo vanotenda kuna Mwari, vanosvika pakutsauka kana kutsauswa kubva panzira dzaMwari. Panze pekuti vagare norugare, vanozvisa munyatwa, vanozvisa muhondo dzenyika dzeino, vopesera vatora rutivi rusiriro, rutivi rwokumukira Ishe Jesu. Izvi zvinogoita sei? Bhaibheri rinoti vanototevedza nzira yokuurawa kana kuti yokuuraya Ishe Jesu. Nzira yacho vachiiwana kupi? Dzimwe nguva vanenge vasingatomboziva kuti vari kutevedzera nzira, asi ndinoda kukuudzai kuti pane nzira mukati mebhaibheri yokuuraya Ishe Jesu. Zvakatopupurwa kudhara sechiprofita, asi vanhu dzimwe nguva vanenge vakabatwa maziso avo kuti vasaone kuti zviri kutaurwa pamusoro pavo. Vanhu vokuzvinyengedza, vanhu vokutendekera maoko avo vachinongedza vamwe vasingade kuzvinongedza ivo. Havana nguva yokugara pasi yokurangarira mabasa avo namafambiro avo kuti anotevedza here shoko raMwari, asi nguva dzose vari pakukambira napakumanyira zvinhu zvakaipa. Nzira iyi tingaitore pana Ruka 22. Yakareba, ihuru, hatingapedze kuitaura pawikendi ino chete. Ruka 22 verse 1 to 5. Ndiye Ruka wemakumi maviri namaviri kubva pandima yokutanga kusvikira yeshanu.
inotaurawo kuti vose vanoramba Ishe, vanotuka Ishe navanouraya Ishe vanotozvironga. Unonzwa mhosva yatinayo isu tinoti tinotenda isusu. Zvikanzi tiri kutozvironga zvinhu izvi. Hazvisi kungoitika maune. Nekuti dai zvaingoitika maune tingadai tisina mhosva. Tinotozvironga dzimwe nguva kuti tinoda kutarisa side kuside, tichiziva kuti shoko raMwari rinoti kudii. Nokuti hazvingoitika kuti munhu anozviti ndewaMwari angotanga kumhura Mwari. Ichi chinhu chinenge chatova chinhu chekuti anenge akaronga anotozosvika panhano iyoyo ambotevedza mamwe masteps kwekutanga okuramba Mwari ozozvibuditsa pachena namaitiro ake, basa rake namatauriro ake. Pana Mateo 9 verse 4, Mateo wepfumbamwe ndima ye4, Jesu anoti achiziva pfungwa dzavo, ndozvakanyorwa pana 9 verse 4. Zvinonzi achiziva pfungwa dzavo, Jesu akati, sei muchifunga zvakaipa mumwoyo yenyu? Amen. Nokunzwa patinotangirwa kupuwa mhosva naIshe wedu Jesu Kristu. Hapazi pakuti taita chinhu, tatangira pandangariro namafungiro nokugarisa chimwe chinhu chisingaenderane neshoko raMwari mukati memwoyo. Dzimwe nguva tinenge tichitoti tiri in charge, hatingaregedzi chinhu icho chichizobuda kunze, chichizomanifesta, chaakubuda mudundu rachinga chakavigwa kuti chionekwa navazhinji kuti vanhu ava vanozviti vaMwari asi vanovenga Mwari. Saka kuuraya Jesu kunotangira pakufunga kana kuzvivaraidza nepfungwa dzakaipa. Ichi chinhu chatinoita chivi. Musa zvinyengedze nekuzvifadza nekuzvikamfota nekuti ndati chinhu ichi chatinoita. Iwe unomira wega, ini ndiri ndega. Pafunge ipapo. Hapana kuti chinhu cheruzhinji, hapana kuti ndezveruzhinji kana masvika pamberi paMwari. Ndechako uri wega. Haungazoti naava mufundisi vedu vaitadzawo. Kwete, munomira wega ikoko. Kana ina handikupupurire, handikureverere, handikuzive kana tasvika ikoko. Nokuti ndine ndine mutoro wanguwo wanenge ndichida kutongwa pamusoro pawo. Ndinofanira kuudzai tisati tasvika. Chizwai kuti Mateo 15 verse 11 inoti chii? Icho chinopinda mumuromo wemunhu hachimusvibisi, ndi Jesu ari kutaura, asi chinobuda mumuromo make. Amen. Zvikanzi ndo chinosvibisa ichi, chabuda mumuromo. Izvi zvinoita kutaura kuti unenge warutsa, munorutsa zvakaipa zvichitangira chi? Mumwoyo menyu nemupfungwa dzenyu. Ndosaka makasviba, musingaonekwe nekugamuchirika pamberi paMwari. Verse 18 yaMateo wekare, Mateo 15, inotiudza kuti muti. Amen. Kazhinji kana muchiti muti munemuchireva munhu, asi pana panoda kukuudzai kuti muti uyu wakaita sei. Itai muti. Muti, yes. Muti mumwe nomumwe usina kusimwa naBaba vangu vokudenga uchadzurwa. Amen. Muri kuzvinzwa ka? Kazhinji munozvitora riri shoko rinomirirwa nemhodzi, asi mhodzi inokura kuita muti. Muri kuzviona? Mhodzi inokura kuita muti.
Naizvozvo torai chadyarwa mumwoyo menyu, kwete chiri kunze ichi chamuri kuona ichi chideme ichi, chadyarwa mumwoyo menyu, nokuti ndo chinoita nemunhu ari mukati menyu anonzi munhu wemweya. Ndiye munhu wacho anodikanwa naMwari, kwete deme iri ramakatakura ramunenge muchizvikudza naro. Harina zvarinobatsira chinhu, harina zvarinoreva. Itsvina kuna Mwari. Ndiye iye munhu ari mukati uyu wandiri kuti muti uyu wazvibatanidza nemweya wakaipa, nekuti mifungo yake, zvaanoona, vaanosangana navo, vaanojidzana navo, vane uipi, vanenge vachitodyarawo maari mweya wakaipa. Ndiwo unozokura woita muti unoda kudzurwa. Muti uyu kana uchiri mupenyu unokwanisa kungodzurwa neshoko raMwari, riri shoko rei? RaJesu. Naizvozvo muti uyu unodzurwa naJesu chete. Verse 18 inoti, chinopinda mumuromo chinobuda kunze, asi chinobva mumuromo chinobva mumwoyo. Izvo ndizvo zvinosvibisa munhu. Amen. Shoko. Makanzwa rimwe zvichinzi pakutanga Mwari wakataura chikavapo, wakati ngakuvepo nechakati, ngatiite chakati, chikavepo. Zvichireva kuti shoko rinobuda mumuromo wenyu ndiro rinokusvibisai. Munofanirwa kungwarira zvamunenge muchitaura, nekuti pakutaura pamunenge muchivaka nokuparadza, muchivaka maskyscraper naSatani pamwe chete. Murikuzvinzwa? Musingavake naJesu. Musafunge chakaipa mumwoyo menyu. Do not entertain evil thoughts. Naizvozvo ngwarai zvamunoisa nokuchengeta nokurera mukati memwoyo yenyu, nokuti mangwana chichakusvibisai, mangwana chichakuurayisai, mangwana chichakupinzai mugehena. Chinokura semuti unoita mapazi namapazi, michero nemichero, chichizvidonhedzerawo mashizha emurakwani. Unoorera uchichipa zvokudya kuti unge wakasimbaradzwa mune zvakaipa. Pane vamwe vanhu vamunoti havachadzoreka. Urikuzvinzwa? Pane vanhu vamunoti havachadzoreka. Dzimwe nguva uri mumwe wacho wakasimbaradzwa pachivi. Naizvozvo kana chivi chasviba, kana chasviba kudai mauri, hachingadzuriki zvekutamba. Chinotoda Jesu kuti chibve pachinenge chira. Kuvangarara mushoko raMwari, kwete kuita zvokuudzwa nomunhu, kuzvidira shoko raMwari pachako, kuritsvaga, kurirava, kuda kuriziva nokurinzwisisa. Uyezve handisi kuti kuklinzwa kwako naIshe Jesu Kristu kuri nyore. Amen. Nekuti paakambokupa ruponeso rwekutanga zvakanga zviri nyore, pakanga pasina chaada kubva kwauri. Asi zvino zvawakazvidza, ruponeso rwakanga rwuri free. Unotoda ruponeso on your terms, and wakaramba materms aishe Jesu Kristu. Zvino paunenge wodzoka kupiri anoti iwe wakaramba kazvakanga zviri free. Saka paane mubhadharo kapo. Musanyeperwa nemafundisi enyu zvichinzi ruponeso runongoramba rwuri free. Wakarzvidza wokutanga. Jesu haachaenda pamuchinjikwa futi. Akuda kuziva kuti zvokwadi unomubheka, unomuona fani here, unomutora serious here, kana kuti unenge uchida kungomunyengera kuti ugomita imwe futi yechitu.
varungu vakauya nechirungu chakabhenda vakati once beaten twice shy. Kana Jesu anenge achisvikawo kudzokera kwauri nekuti anoziva maitiro ako, pamunenge muchitonegotiata paya panenge chitoziva kuti mumwoyo mako makamira sei. Dzidzai kuturira madambudziko enyu kuna Jesu, nokuti Mwari handi munhu une mwoyo unovava senduru. Amen. Imi makagumbutswa, mwoyo yenyu haitane kuvava. Naizvozvo ungarere chivi sehasha, sekuti ina handinzwarwo. Iwe uchigara munyika isiriyo, nyika yakanaka chete inongowanikwa kudenga, iwe pachako unoreva, unotuka, unosvora, unoseka, unoitawo zvimwe zvinhu zvose zvaunoita kuna vamwe. Dzidzai kuti kana chivi chouya choda kupinda mupfungwa dzenyu, mukurumidze machidzinga kuti bva pano Satani. Kana muchinzwa hama dzenyu dzichireva zvinhu zvisakarurama, vachitaura zvinhu zvisakarurama, vachiti hatiitei chinhu chisakarurama, vatsiurei muvadzinge kubva kwamuri. Chamunoda kuva vanhu vaMwari, kwete vanhu vevanhu. Amen. Dzidzai kunamata muchiti Mwari, bvisai mbonje iyi yaiswa mumwoyo mangu nowakaipa, rungave rukave, ruchiva, godo kana shanje, hungava upombwe, kungava kusada kutevedzera mirayiro yaMwari kana kusakudza vabereki, zvose zvinorambwa neshoko raMwari, kungava kubata chino chinosvibisa kana icho chinosvibisa, chino chose chakaipa kana chinovava mauri chinounzwa nawakaipa. Ane chinangwa chimwe chete, kuti iwe utsvedzemuke uwe kana kuti kudonha, uyezve ufe. Nokuti Satani wakaipa anouya kuzouraya, kuba nokuparadza. Munozwana pana Johani 10:10. Asi tinotenda Mwari wakatipani Jesu Kristu mwanakomana wake, akauya kuzopa upenyu, uyezve kuti akupei neupenyu husingaperi. Amen. Naizvozvo Pisarema 55:22 inoti, kanda kufunganya kwako pana Jehovha, uye iye achakusimbisa. Haazombotenderi vakarurama vawire pasi. Amen. Nguva dzose mufungo yakaipa painongouya kwauri, iise pana Jesu. Dzingava hasha, kungava kutsamiswa, kuise pana Jesu, zvibve mauri, utongoenderera mberi neupenyu sekunge hapana chaitika. Pisarema rimwe chetero pavhesi 23 inondinakidza. Vhesi 23 ndinovimba naye. Tarisaiwo pana zvirevo 16 vhesi 3-4. Kumikidza kuna Jehovha chese chaunoita, ipapo urongwa hwako huchabudirira. Amen. Kana Satani aida kuti udonhe ufe, nokuti aisa ruvengo, aisa umbavha, hutsotsi, ruchiva kana chipi chaaisa mauri, achakundikana, nekuti zvinhu zvose wazviita se wazvipira kuna Mwari. Kuti Mwari, tarisai, Satani aroda kuti ndiite chakati, asi imi Mwari munoziva zvinonditambudza, zvinondimanikidza. Ndinozviturira kwamuri kuti muite sokuda kwenyu, mudhile nesituation iyi sokuda kwenyu. Amen. Jehovha anoitira zvinhu zvose mumagumo azvo, kunyange akaipa anomuitira zuva renjodzi. Amen. Zvirevo 16 vhesi 3-4.
Naizvozvo ndinoti muKristu, gamuchira nzira yoruponeso yawanzwa, utendeuke ugokunda miedzo chisarai.